Right. Saka zvandichaita guys, I'm going to video call here. Andika ndichavaitira video calling and ndichavaitira video calling so that udantora spakwalas udantora screenshot here. Tora ndigoni kupoza. Ndikutogwa ma screenshot apa na spakwalas. Saka ndova edda pa video calling andika ndovaisa pane mwe phone pa video calling. Ndakuvaisa pane mwe phone pa video calling anditi ndovaisa pane mwe phone pa video calling. Manje ndenda kuda imwe stand inenge iri ku front kunoko kuti munyatso vaona imi. Stand iri kupi? Ngotsvaka imwe stand. Tsvaka imwe stand kutemira. But ne stand manje munenge muchanyatso kuona zvakanaka nomunyatso vaona here. Ndikazama futi yanzi yes AJ. Ndikava AJ guys ikatiza futi volume todini. I think utoti vainde pane mwe phone zviri nani. Vaite video call pane mwe phone. Chero chakaenda kupage ravo vakaita host still havakwanisa kuedha munhu ndochinenge chingoitika. Handiti chiri kuva promoter panapa. Try aid. All right. Maitanaka. Pressure zvinoda tinoda kuti tinyatso kubatsirana navo toda kuzama kuvasimudza nditi. Kwemukavaisa pa TV zvakwini. Varikaitiwa try kuvaida zvakaritoni. Hanzi ndikurohwa nemurume zvabata demo akiyadhonda sunga makumbo pabhedhi. Uri kunyora sei kana wakasunga makumbo pabhedhi? Wauya sei palive kana wakasunga makumbo pabhedhi? Chikapa vanogona ndaka. Mirai take vaida zvikaramba tiita video call. Right. Clear. Guys, is it clear now? Tiri boy. Are we good, guys? Hands ball, right. Tisatire guys, tangende kuti hanzi chigawa tangende kuti action tozoenda ku time. Maite ndakandokumbura kuti muise link renyu repage comment section izvozvo. Ani munogona kukomenta muri pa live. Isai link renyu apa dauri pina. Hino mukomana zvabuda unondibayira pose ndichazvigona. Maite naka. Try. Maisa. Maisa, kana mangu isa mchaiona chibuda mumakomedza pano vandaipinga. Tana. Vuraton. Aiwa, mangonyera kuti maita nakadhuwe. Tukuda link rain, link. Yes, tariro jambwa. Okay, mirai 2 minutes, SIS MELLY. All right. All right, guys, mirai ndidaiso maitanaka, mirai ndidaiso. Guys, pavari apa, guys, can you see that join a live? Can you see page ravo? Can you see page ravo?
nyorai zita repage alright, nyorai zita repage rinonzi chinyorai zita repage alright, zita repage ndipine zita repage ona anotsvaga page iroro Nyora. zita repage What mighty? What mighty Tanaka? What mighty? nyorai zita repage chete ndongopinda iroro Ndizvo munonzi zita page redu inonzi maitanaka dhuve handiti Maitanaka Dhuve iri amenokuda iri kuita kakustika sort of. hanzi iri kualright vanhu hanzi we followed hanzi muri kubuda kumusoro no problem, it's okay, it's bo. Saka guys, account yavajoinisa ndo page ravo, joina ini account yavo nokuti kune vatochikwari vatobva kunojoina. Yes, hanzi the page is clear, okay good. Saka shandisai zita ravajoinisa iroro hanzi tavepo good right. Saka rambai muchienda pakanzi Maitanaka Dhuve endai ikoko munofollowa guys, Maitanaka Dhuve endai munofollowa ikoko handichika, endai munofollowa ikoko Maitanaka Dhuve handichika. So vari comment section nyorai zita andiselina vanhu varipina comment section, nyorai comment section vari comment section zita mai andiselina vanopina zvakare handichika right. PK nai andiselina pina iri rakanzi Maitanaka Dhuve but still vachandipa link ndicharikanda papage, ndakanda link racho papage but for now andiselina pakanzi Maitanaka Dhuve pina ipapo phone iyi ndikapina nobva dropa live phone yandikushandisa hanzi we have followed alright no problem. Saka vanhu vari kuenda, saka mhene zviri kuitika vanhu vari kuenda right. Maitanaka vanhu vakagarira kudzidza Chikapa pano nhasi, ndigai tipinde pagist yenyaya. Vanhu vari pano vagarira kudzidza Chikapa, titaridzewo mhando dzezvikapa dziripo kuti ndezvipi, muchitidemonstrata tichionawo nekuvarume uku kuvaona kuti tamba dzeparafini hadzisviki kupramast varume poitwa sei, voita mastaira api, voita Chikapa cherudzii kuti zvisvike zvifane mubasa zvovati munhu wese uva kuti atunde murume kana mukadzi panoitwa sei, vanofanirwa kuita Chikapa vanotamba seiko Chikapa ichi. Chokutanga ndinoda kutaura nezvechikapa chebenzi chinova ndo chandisingadi kana kuwa nezvacho kana munhu achiti unoda kufadza murume wake. Kune chinoti chikapa chebenzi. Chikapa chebenzi hachiapetaizi, chinodzinga murume nokuti chinosvabura sikarudzi yababa. Baba pavanenge vateerera paya vakunakirwa zvinovochinzwa kuti vakuda kuburitsa muto uya unenge uchivashungurudza. Uye munhu unobva atichuka sedhongi rarumwa nemwono osvabura sikarudzi yababa. Baba votsama kuguka. Hakuna chinhu chinogwadza sekuti wakuda kunopedza kunotunda wosvaburwa kunge munhu anokosora murume apakati pokunakirwa akuda kuchinopedza iwe woti Chikapa chebenzi ribuka chingomurudza chiuno zvisina. Haisi nyaya yokungochukucha chiuno usingagoni kumendena chiri mukati mako. Unofanira kuteerera uchinzwa kuti chiri divi ripi. Pachiri ipapo baba vari kugomerera kuratidza kuti zviri kunaka here kana kuti baba vari kuratidza kuti hapana zviri kuitwa. Zvinotozviita zvega newe unotoona kuti apa baba vari kunakirwa kana uri mukadzi. Handiti maona. Newewo mukadzi unofanira kunakirwa nekuita kwababa. Baba haisi nyaya yokungobvongodza semunhu unobvongodza poriji yepamariro kana kuti yevana vegrade 1 kuzvikoro uku. Unofanira kunyatsokuisa zvakanaka zvinofadza umwe wako, uchinyatsobata makona ose. Ukaona akukusundira kurudyi zviva kuti unofanira kusvekera kuchendli. Ukaona achiita seanokudzora achikudzakamaitaka kuti kana ikaenda uku kuva kuindawo uchita Chikapa chacho uchiinda wakadai kusaiduku, chikaenda uku kuoindawo uchita kusaiduku, ite mistari dzakaitika kuti tichiona. Right, muri kundiona here apa? Hatikuona right, ndini uyu. Ndiri kuita Chikapa. Chikapa chaya kudedema
aisinyaya kudai mudenga kuti kusebenzi muri kuzviwa unoti koinaka handipika koina zvakanaka kunyora mavara kudai soderei kumasure kumusoro kumapilo kusodei kumasure kusodei kumberi kwembedha tinyasoona soderai muinde kumapilo ikoko right ngaindibvise macomments ndiyesoona mira ndibvise macomments tindadi handei right chiuno chomunhukadzi chinofanira kuva flexible kutenderera sezvizvi muri kundiona uri kutenderera uchichinja mativi uchichinja mativi handitika uchipota uchidzosera kumashure kudaiwo muri kuona noti wakuisa mudenga ndo chinonzi chii chikapa chinomboitwa rukungodai ndo chikapa muri kuchiona apa uri kukoira apa uri kunyora mavara uri kunyora mavara wozoti ka chachikaba okoyo right tobva ipapo kuti unenge wakagadzika zvino pasi apa handitika ndivo baba vanenge vari pamusoro unenge uchivakontrola kana uchivadai ozvionera kuti ivo ngavaswedere kusaidi uku kana uchidai unenge uchireva kuti ngavauya kana uchivadhonza kudai unenge uchireva kuti ivo ngavadini ngavaswedere uchitanga kuvadini vapeya so oti ka chikapa muri kundiona right tobva ipapo kuda chekuindiwa baba vane vari pamusoro hauchigoni hauchati uchigona zvakanaka unoinda zvako kusaidi kuna akatakagoreva riya gore baba vanenge ivo vakapinzani kuzvimbo ravapa ivo wakaisa pamusoro pavo kudai ipa zvongozviita zvega ikabhalanza unochichindeya kudaiwo chichindeya kudaiwo chichindeya pakukomora kudai unenge uchidzosera chimunosura uchiita senge munhu anojaivha kudaiwo uchiita senge munhu jaivha kudai uchijaivha kudai gumbo iri ndio richishanda iri ndio richikontrola posa zvokuti inopota ichidini ichiita senge iri kuvhunika kudai wabva ipapo hausi kugona kutepa saidi iyi uri kuda chesure chiya chokuti dumbu iri ndorofanira kunanzva pasa wakana muri kuzviona muri kundiona muri kuona zvakaita chiuno changu ichi makadhunusa muri kuchiona ndiwo uyu uri kutenderera chiuno handitika haukuti kuita gonye chairo musana wako unenge wakadini wakasununguka iwo wakadai asi dumbu ngarinanzve pasi wakadai dumbu ngarinde pasi shure kumudenga muri kuona ndiuyu baba vari pasi ivo vane vachisumudzirawo chiuno vachiuya uko kumusoro muchibokirani vane vakati tasi baba vakadai uko ndibaba ndiwo right tobva ipapo zvikapa izvi waneta zvako nechepasi ichi ndiwo wobobatirira kumashure uchida kuti inde kumberi kudai okay apa ndo panongori pamusoro apa uchichupitira unenge uri pamusoro apa ndiwo uyu ukaneta zvako unoda sesu tiri vatete unenge wakamubata pachest uchidaiwo uchikwirira kudai uchikwirira kudai ukaona wodzokera kumashure uchidai ikusumukira baba hazviti unenge wakamendena muti nemusana uchiuno ichi alright ndo zvaunenge uchiita izvi right ndiwo
magaro. Uchisunga magaro. Uchisunga uchitenderera ude. Right. Ndo maitiro iwawo ine hangu ndawo mararamu. Asi Chikapa. Koita imwe yenye yekuti unoda kuti unyatsopinda yose unenge uri kumapeto omubhedha kudai right. Unenge wakavhura makumbo ngavhurwe. Aya, makumbo aya. Ivo ndo vane vachiita iwo unenge uchiresponda uchidii? Uchiuya. Ivo vachidini? Uchiuya vachipinda but iwo unenge uchidii? Uchiresponda. Handiti zvapera. Saka apa Chikapa zvamataridza apa zvinotoda kuti vanhu vaite exercise. Nokuti kana une mumbiri uya unenge usingagoni kuve flexible kana kudii, unogona here kuti uzviite izvi. Kana zvotoda isiwe gym, nokuti isiwe gym teti chingodaiwo big kuti vanofamba sei? But vanhu vanojima ka ndo vanhu vanogona Chikapa. Alright. Because Chikapa Chikapa muviri wakaomarara hanzi nevarume ndo unonaka because nyama dzakaoma dzinonoibata kudai. Ndwi kuti shwi. Chavanorume kubatwa nokuita sokunovhuniwa mukati umu. Ichiita senonovhuniwa kudai. Ndo pavane vachiwa kunaka ipapo. Paine ichingopinda yakadai hapana chaanohwa murume. Inenge ichiita senge ameno sokisi iri kupinda musokisi rameno ratateguru haniri kupinda mugumbo remwana mutete richikaba. Asi ikapinda ichishinya yakabakwa kuti inswi nenyama. Vanhu vane miviri yakaomarara iyo vaya vanojima ndo vanonaka. Alright. Vanejimu muri kwaera uko. Right. Hanzi na Nosta, you need to be flexible. Nosta ndiye wakafanana nemi, anoita zvamunoita izvi. Handei. Kune munhu abvunza kuti Chikapa chingave best kana wakaitwa dog style unenge uchiita sei? Uchitwa yesurei. Manje dog style haina Chikapa. Chikapa chedog style chinoitwa naivo baba. The moment yavanenge vachikudhonzera padhuze newe. Zvakadzi ko varume hamuna kuita zvavo wani. Zvekukwera kwavarume. Nokuti havagoniwo munguva unenge varivo vasingagoniwo. No. Zvevarume zvinonetsa nokuti murume ndokwanisa wadzidzisa nemuromo. Varume kana uchikwira mukadzi kukura kwayo hazvisizvo zvinoreva kuti ndo inonaka. Kuita chidoko hazvirevi kuti hainaki. Mashandisiro ako aunoita ndo anonakira umwe wako. Chikava chituku chigwindi chipfupi uchigona kuchishandisa. Munoziva here kuti chibhinzi chiya chiri kumusoro, chibhinzi chiyechi kunana mai chiya. Une kanhu kako kakadai kadora. Ukatambira kuchibhinzi uchirova kuchibhinzi, uchirova kumasaidzi kwose, uchimboita sounonopinda kuburi ikoko kunokaba, wodzoka kuchibhinzi. Mukadzi anotunda chaigo iwe usati watunda nekadora kako. Right. Dzokorodzai, mirai maite data. Dzokorodzai zvakare varume vateerere mupame. Nyara vakadzvaya varume vakomesa chinyatsonzwisa pamhai. Kune varume vane zvidora. Murume ane kadora ndiye murume anonaka kutapira kudarika murume ane riri. Murume ane kadora anokwanisa kukashandisa. Anotundisa mukadzi rutatu kana runa iye asati atunda. Mukadzi achinakirwa. The reason being that chidora chinenge chakati gwi chikanorova chibhinzi. Baba vakagona kutambira pakabhinzi aka. Kabhinzi munokaziva here? Vana baba vanokaziva here? Kabhinzi ndo kanonakirisa sex kumunhukadzi wese. Chero mungava imwe SIS MELLY munonakirwa nekurohwa kabhinzi nenhengo yababa kumusoro kwayo kuya kuchinorova chibhinzi kuchigwina magwini.
kuya unenge uchiwa kuti zhar zvokupinda mukati zviye hazvina kana nebasa kureba kwayo kana kukora kwayo asi chakakosha maitiro umwe unorova mativi unoti up down sideways up down sideways oti pasenda mbijana down sideways down sideways down sideways sideways yes then ozoti paanonorovera pakati paya murume anobva ada kudini anobva ada kupinda mukati but chinenge chiri chituku iye murume akangwara haachipindi mukati because anoziva kuti hachinorovi chibereko ngaachirova pachibhinzi paya onamba achitambira ipapo pachibhinzi ipapo ndo G-spot chaiyo iyoyo anotunda mukadzi rufifiri koita vane mangwana ndikona vakadzi vati mufaro padhayarizi panapa nhasi vaitwa zvinogara zvakadaro mudzimba umu timudora mazviwakamu nhasi mangwana vakadzida kukona mune mufaro panapa because maudziwa skiri racho skiri mapiwa kuti munoguma pakadai muguma pakadai mudaidai anomaona kuti zviyatsofaya saka zvokuti kwai timu ndakadora please take notes varume take notes in comment section mangwana toda kuti vakadzi vai vachitestify kuti anyway maita ndakazva makadziseridziro ende makaita henyu handika right handei pane imwe toenda pane mibhobho yadzo pane varume vane mazikuru vamwe vakadzi havadombodisi ziguru rakadero nokuti rinonorova chibereko kuti ndi ende varume ivavo vane mazikuru vanozvivona sokuti ndoshasha dzokukwira nokuti vanonoti ndi pachibereko zvinofuratidza chibereko chomukadzi zvokuti chero mimba chayo inotozonetsa kubata zvezvo tida kuti tipinde mukati kugadzira chibereko chigare kwazvo nokuti chinechi chingogara chichindi chichiroverwa mukati kunakirana haisi nyaya yokunohwa kuti unorova mwoyo wechibereko asi kuti inyaya yokuzvikontrola hazvirevi kuti karakareba kudero unoripinza rose unopinza zvishoma nezvishoma iye achiresponda unonyatsowa kuti zvino akuda kuti ndiipinze yose kana kuti haatodi ukaona mukadzi achijaivha achienda kumashure so achijaivhira achirivhesa so kumashure zvoreva kuti iri kumugwadza haasi kuinjoya kune kuchemerera kune kuchema kokuridza mhere varume ngavazive kuti kune kunonzi kuchemerera nokuchema kubongomora kwokugwadziwa vakakwanisa kudifferentiata kuchemerera nokugwadziwa kuchema kwokugwadziwa vanoziva kuti zvavari kuita vari kugona here kana kuti havasi kugona plus kana ukaona zunhu rako rakakurisa zisikarudzi rako rakakurisa rega kufarira yepamusoro ita yekumashure makosamira manga makaita ekuisa chifuva pasi shure iri kudenga kudai so kana zvino rakakura kudai akata nekumashure ndokutonobaya kwacho stereka chichiri padhuze ka chibereko ichi anenge achikwanisa kukontrola mukadzi because anenge achijaivha iye ichisvabuka ichiita seinodzokera kumashure kakoiriro kaanoita ari murume ari kumashure nekakoiriro kaanoita murume ari pamusoro akati ndi zvakasiyana kwekumashure unogona kudini unogona kuita seunoenda kumberi uchizvomora then kumashure kwachiri chiduku ndopaunoita zvokufongorera kudai wakaita kukodora kutaimira chako kutegera kuti inyatsokupinda kunorova mongo ndo maitigo azvinoitwa iwayo plus vanhu ngavatinge vabatana vasati vakwirana kubatana kukisana kudanana kuyako kuti vaproduce that fluid inolubricata iyaya kuti kusapindwa kuchishinya kana kukangobuda that fluid nokunyorovedza iyaya inoinzi baba vatota kana kuti mai vatota haimogwadzi because ikoko kunenge kwakuchonyera zvokuti kune kwakutotapirirwa zvokuti woga unotonzwa sokuti yamo kungozonopinda baba kudai mose mopedzisa asi akaoma zvinogwadza saka vakadzi muri kuzvida kwai munofana kujegera ani mazviwa kuti kwai kunojegegwa munoijegera irimo kuitira kuti isasvubuke handimoona muchijegera kukodora chaiko maona kunonzi kukodora
ndopaunofanira kuita kuti vazhinji vanoti bru kana iri murume achiita nesure. Asi kana wakakodora chako wakajegera wakataimira kudai ka inoti inoita sokuti iri kupinda ichinokona kudai kuti ichitarira kumusoro zvokuti unenge uchinotokuhwa kuti iri kutambira mukati uchitokontrola woga kuti hai kufandoda kuti inobaya pachibereko icho chichishamirawo kudai kuti chigamuchire. Saka chibereko chichitotambira chichishamirawo ndo paya panozobata kamunhu mimba paya icho chinoshamira kachichida kugamuchira moti tsa imai muchiti tsa baba. Okay, alright. Ko yamaitaura pa-AGM bhedha muchiti kadora pa-AGM bhedha vakadzinga vakwire munhu anogara pa-AGM bhedha mukadzokera pamusoro imbovaitisira ikayo mubhedha pa-AGM bhedha tione. Problem ndeyekuti light rangu riri kumusoro yaichida ndiri pasi manje havaonika because AGM bhedha ka unenge akadai hamunoti vanondiona here wakavhura unoisa chimwe chinhu chokuti unotsika kumasaidzi kwakashama pakati apa zvokuti munoona iye kuti panoda pane chinhu chokuti nditsike imi madhayadzi ari kudzimba garai tsvakai zvinhu mugare pa-AGM bhedha garai pa-AGM bhedha mupractice muri kudzimba muchitedzera maitenakava garai pa-AGM bhedha please vari kudzimba vese garai pama-AGM bhedha apa muwane kutevedzera zviri kuitika apa tione hatiri kuvamangaonzwa agoni chiitwa panapa. Ndiri pa-AGM bhedha apa baba vamireka saka chandingada chii apa kana ndikaona yopinda yose ndisingadi kuti ipinde yose ndenchiisa kumasure ndikodorera kumashure kudai muri kuona kuti chiuno changu chakodorera kumashure kudai ndiri kujaivhira kumashure kudai kana ndoida kuti ipinde yose ndichiuya zvishoma nezvishoma ndichiuya kumberi kudai ndiri kuuya kumberi kudai kana ndoda kuvajaivhira mukati ndichiinodza ndinodzokera chiuno kumasure kudai ndichijaivha kudai muri kuzviona mudzokera kumberi mudzokera kumashure moenda kumberi mudzokera kumashure kana mada kuti yatsopinda moenda kumberi kana mada kuti ibude mudzokera kumashure. Ipo paya pakubuda nokupinda ichipinda ichibuda ichipinda ichibuda hameno kamwe kasainzi kachemistry kane kachiitika iko kaya kanonakidza zvokuti unonyatsonzwa kuti wakudenga rechinomwe because hameno zvine zvichiitika because inenge ichingobuda iwe uchiidzosera uchikwederera baba vachiita sevanozvomora kana iwo mobuya iwe wodzokera kumashure uchidai mukuona zvandiri kuita izvi kana voda unobuda iwe woita zvokuvatira uchinova chikapa chokudii chokunovatevera kudai asi kana vobuda iwe wojaivha uchienda kumashure kudai uchinoigara icho chinomuchitikwa ichebenzi chii changoita sei chamati chebenzi chinoitwa sei pachebenzi ndechouya munhu unongomukoira achingoinda kudai unongokoira direction kuti hazvina direction kungoti kwaenda murudza chiuno but usina kubata sikarudzi yababa inosvabuka ichibuda ichisvabuka hazvinakidzi zviya kuti kana baba vachikukwira vari mukati vakunakirwa iyo yosvabuka yobuda ngairambe irimo wakaibata ndo basa ramatinji futi iroro pane matinji haisvabuki nyange ake munhu akaita chebenzi chikapa asi matinji anenge achibatawo kuti chisabude chisasvapuke saka akatokosha kai matinji akakosha varume vamazuva ano vakumaziva hanzi kuvhenda uko ndine vakadzi vakauya vachiti tarambwa vatete ndakatoita 7 days ndichitovadhonza varume vapenga vakanga vakavarovoravo kuchipinge uko ndikati makanga muchiti kugara musina matinji idovi nhasi tarirai makurambwa maane vana 3 zvikaitete dinji ranetsa kulimpopo kupolokwanuko ranetsa vakuriziva varume because rinovaraidza murume unovaraigwa achibatwa nehope kudai achitambisa vamwe vanoda kumasaka kumananzvananzva vachiaruma vachitambisa nerurimi kudai vambotanga vambomadla tinewa huna kana chokuvaraidza murume nacho unomuvaraidza nei murume usina dinzi ndokatoiya baba namazamu aya uraiti saka iyo matimi makaita vhiki nawo muchivadhonza maivadhonza donza chaiko tine mishonga imwe
inomixiwa nevaseline. Then tine imwe inozogwa kuti azvimbe zvokuti unongoita 3 days usingagoni kufamba. Kana azvimba ipo paya ndo patinoita mukana wekumadhonza tichiyabata zvakanaka kudai nezvimwe izvi. Tichadhonza kudai. Zvariri basa. Asanozvimba. Ya zvariri basa. Same muchitodhonza kuti wabata kutodhonza chete haibasa chaiko. Kutodhonza todino kuti vana havana. Nokuti vana havana shuwa vanoda kuti vadzidziswe nezvazvo. Right. Nhasi vanhu madzidza. Right, bvunzai mubvunzo guys, mirai ndivhurei maline foni yemacourse. Right. Guys, fona ipa foni yemacourse ane mubvunzo vese kana kuti vane chavari kuda kudemonstratirwa naMaitanaka, ndavhura maline. Fonai mutaure tinzwe, Maitanaka varipo tinzwe. Zvakare muchibva vasati vaenda kunolaika peji rakanzi Maitanaka Dhuve, muchimhanyawo kunolaika peji raMaitanaka Dhuve. Kuchaitwa zvakawanda ikoko zvemumabhedroom izvi. Anomaona nezvekuuchikwa vanouchika zvakare vakadzi vakambarata vana vanocheka masare vanoitawo zvakawanda wanda zvakasiyana siyana handiti ivo pachavo. Saka moita muchinolaika peji muchidza zvakawanda asi vane mubvunzo mofona handika panhamba yenyu yamunofona everyday yaya tinzwe mubvunzo yenyu Maitanaka vagone kupindura. Right, paita first caller rikatinzwe. Hello pachikapa. Ndiri right uri sei? Oh, alright. Andakuziva alright. Pakanaka. Remember tuanze kuedhaka saka pakanaka, no problem. Waitako. Okay, SIS MELLY machabasi. Alright, sharp. Right, rikaitione vari kufona wavo. Hello pachikapa nas. Hello SIS MELLY. Maswera sho. Demonstratira kuti patinoitirwa nekudetect pape tinenge tichitambirira. Right, Maitanaka machinzwa here. Inodzora toda kudzora DJ kuti notoidzora sei. Right. Manzwa Maitanaka. Handisi kunyakuona vari kukata vhesi ravo riri kukati breaker. Right, hanzi tokumbira kuiswa mwe tiri veshure vesimu number 2. Tofarira zvekumashure. Saka toda timudzidzise kuti nekumashure tingakwerawo sei zvisingarwadzi. Uye zvakare chichatingashandisa kuti tidzore kusimu 2 kuBurkina Faso. Vafriza Maitanaka. Maitanaka vafriza nayo network yavo. Maitanaka network yenyu yaita sei futi? Vabva vadona. Alright. Mirativamirire vadzoke. Vadona network yavo. Vadona. Right. Regaitinzwe kuti vesimu 2 ava vari kuti vanoda kuzivawo zvisingarwadzi pavanenge vachitambirira vachitiwa kumashure kuti vangaita ipi. Saka muri kuda kuti nekumashure uku mukaitwa fast zvokwadzai. Aiwa zvikwadzai. Ndati zvinoda kuzivawo kuti Chikapa toita sei. Chinongoita semu iyoyo here kana kuti. Okay. Saka ini zvamatwa izvo kune muzoda zvinodzura kuti kune kwadhamba here. Vane magrosari ekuisa kufront. Ndoreva kuti kunodhamba here kushure. Handiti masoro inodhamba. Ndaifunga inoita kunge last kuti inodita kunge ichidzokera panzvimbo. Alright. Regaitione vadzoka. Makundinzwa Maitanaka? Ameno yanga yadona handisi kuziva kuti chii chiri kuitika kana kuti network kana kuti chii handisi kuziva. Alright. Saka kwanzi kusimu number 2 toda kuti timutaridze chikapa chatingaita tichitwa kusimu number 2 because ava ndeye kumadhidheki. Saka vari kuda kuziva chikapa chavangaitawo chiri soft kusimu number 2 plus hanzi mune here zvinokwanisa kuti kusadhambe kusimu number 2 kwete kumberi zvokuti vangashandisawo kuti kudi kusunge kusaregedze. Okay, munoona chinhu chinonzi lemon chiye. Munotora lemon. Motora huti.
motora inonzi black snafe ine chikondena cheblack nechivharo cheyellow, Black cheese? fodla yebute iya. Black snafe. Okay. Fodla Oh, black yemhino sniff, yeblack all right. iya. A sniff, all right. Yes. Right. Mukatora nemagodo emunyu wecoarse salt. Okay. Mozvibika mosanganisa moita syrup. Right. Kana kuti paste. Paste iyoyo yelemoni, honey, coarse salt neblack snafe. Mozvisanganisa. Munenge muchizvitora mune teaspoon yenyu moisa mukamucheka kakachena. Mopfeka kuzasi kwenyuku. 1. Chechipiri, munogona kutora garlic neonyeni. Onyeni ya king onion yamunoshandisa kuita masandwich inoti kana muchiichekerera inotoshora. Mozvichekerera, mukachekerera onion dzenyu dzinokwana kuita kana 3, mochekerera nejinja yenyu yakati wandei mbijana. Moisa mubhaketi 25 liters. Maisa mubhaketi 25 liters, modira mvura inopisa. Mogara pamusoro pebhaketi iroro. Muchistima mutsi huya weonyeni negarlic huchipinda muburi rinopinda nababa nerekumashure. Munoona after 2 or 3 days, munogona kubuda ropa rakaita mazigodo kudai. Kureva kuti manga maakuburitsa mvura yanga ichibva mutsvina yeropa rimwe rine ragarisa risingabudi. Vana mai vane tendency yekuti kana vachishandisa mafamily planning pills aya, vanomwa mwedzi 2-3 yakatevedzana, vasingagezi, vasingaendi kuperiod. Kana pavanozoendera kuperiod paya, ropa riya haribudi rose richipera, rinozoguma richibuda yatsvina. Ndo rinoita kuti kana dai nyangwe uchirara nemurume, inobuda ichita senge mazimvura okuti chero wakagara unogona kutototesa pendi liner zvokuti unongohwa mvura yacho ichiti wotoshaya kuti kochii chiri kuitika. Saka zvinoomesa kuzasi kwako kunogara kwakashinya, uye kunopera mazimvura anoita mahlapu aya. Tobva ipapo toenda kuapple cider, iyo apple cider vinegar iya. Apple cider vinegar unoitora mushure mekunge wageza zasi yako, woidira pakotoni. Haupinzi mukati, unozorera kumasides uku. Uchingozorera kumasides. Kumpendero. Uchitozorera kumasides. Unozora kumpendero. Vanozora kumpendero. Yes. Kumpendero kwaro beche rako. Uchizora kudaro woga unenge uchinzwa kuti size yebeche iri kurijusika, plus pane mvura inenge ichitobuda. Inonosvina kuburisa mvura iri mukati, zvokuti unotonyatsonzwa wega kuti kana discharge chayo iri kubuda. Tobva ipapo lemon roga ukarimenya, ukaribvisa rukanda rwekunze kuya, ukarifanya-fanya, ukariputira nechidhende, ukaisa coarse salt, ukapfeka kuzasi kwako, rinoburitsa mvura inodzosa shure yako yedhodhi neshure inopinda nababa. Tobva zveipapo toenda pane yatinoti iyo, asi vazhinji havo vanoti ine cancer, asi ndaishandisa for a long time handisati ndamboita problem, maybe zvakuenda nemunhu. Yamunoti iyo alum salt or alum powder. Alum powder inotengwa kuClicks. Alum powder chero doctor ukamubvunza anokudza kuti ndeyei. Unoiisa futi mukamucheka, wonyika tumvura mbijana, wopfeka kuzasi kwako, asi usapfeka for more than 2 hours, because paunosangana nababa chokwadi unotsemuka. Unenge watove mhandara chaiyo. Tobva nasi vemaere chakafamba, nasi mavapa recipe, nasi vanenge vachireba vachidziri mavhijini. Anyway. Then toenda pane inonzi alum salt kana kuti stone. Kadombo kane kakaita white, so kanototengeswa mumashops. Kana muClicks kana mudiscam. Tunenge turi mukacontainer. Kacontainer kakaita senge aka.
muri kuona kakondena kandakabata aka tunenge twakatozara. Tinogona kunge tichiita 60 rand tokuti unogona kutokamurira hama dzako dzose mukashandisa. Unokaputira futi nemucheka zvakasimba. Chakakosha muto uya unobuda. Usachipfeka futi for more than 2 hours because kunodzoka kuita kwemwana muchechi. Kanodzosa kumashure zvose nekumberi. Kunobva kwanyatsodzoka kuita kwemwana muchechi. Toenda pane lemoni nehuchi. Toenda pane lemoni huchi. Kosi salt yokubika lemoni. Unotora 500 mils dzako dzelemoni. Unoshina lemoni rako. Iyo lemoni kwete juice yemumashops yaya. Wotora uchi 3 tablespoons. Wodzisanganisa ne 500 mils yechi. Lemon juice. Wabva ipapo wotora brown sugar 3 tablespoons futi. Wokanda futi netuma salt, tumagodo twe salt twakati one day. Womixa yoita futi syrup. Womwa. Inodzora futi kuzasi pamwe chete nokuwedzera mafeelings. Kune vaya vanoti hatinakirwi nebonde. Because bonde rinonyaka kana kuzasi kwakasungika. Kana kwakaruza hazvishandi because hauna feeling kugwina kuya vibration yetsikarudzi yababa. Ndo inopa kuti munhu wemunhukadzi anakirwe. Kugwina kuya kunoita asikarudzi yababa kuya ichipinda. Ndo kunoita kuti munhu wemunhukadzi anakirwe nebonde. Then kusungwa kunoita sikarudzi yababa. Ndo kunoita zvekuti baba vanakirwe. Kusungana nekuvibrata zvichinosangana. Munokurumidza kunakirana neropa rinopindirana. Right. Toenda kuneyo kukodora nguva yekumashure. Handi ndo yavati vanoda kuziva. Yekukodora muri kuona guvhu renyu iri. Kana chifuva chenyu ichi. Munostirecha mavoko enyu kudai o. Mastrecha kudai o. Morara dumbu rakananzva pasi. Chivuno itai muchita baizana, itai muchita tione, itai muchita. Right. Handi muri kuona maoko angu aya. Muri kuona maoko angu aya. Ndiri maoko angu ano. Muri kumaona. Ndodini ndovhura. Ndodini ndonanzva pasi nedumbu ndakadai. Muri kuzviona? Ndakavhura makumbo. Handitika. Ndine ndichiita baba vanokwanisa kupinda vose handitika. Ndichikoira kudai o. Zvazvichinda nokuti ivo vane vachindibatira divi ripi. Inde ndingoresponda according to the direction yavanenge vachindidirect. Asi ndakakodora kudai o. Handi muri kuzviona? Ndakakodora chivuno changu chiri mudenga. Si chifuva changu chakananzva pasi ichi. Ndo zvamunoita. Kukodora kwokuti chivuno chako choenda kukodoka kudai o. Uchikoira. Uchikoira kudai o. Asi chivuno chako chakadini. Chiri mudenga. Kuitira kuti iyo inyere kopinda kumberi kudai. Right. Kune vari kutaura zve rice water. Kota vataura zvechii zvepatagwa rice water. Vakataura zvesinamoni here. Nenzungu, anzi mvura yenzungu. Ehe, neavocado, ganda reavocado nemhodzi yeavocado unoikrasha. Wovata wakaisoka. Wofuma uchigeza kuzasi uchimwa imwe yacho. Unonakirwa cheshemu. Kunonyatsodzoka namatumbu akasaita mwando mhepo matumbu. Zvinhu zvese zvinoendeka. Nzungu unodzisoka usiku hwese. Wofuma uchimwa mvura iya. Imwe wogeza nayo kuzasi. Asi panzungu neavocado ukaita mistake kausingadi mwana unogona kubata nhumbu. Because kuuchika ikoko. Kuuchika ikoko. Avocado rinouchika. Nzungu dzinouchika. Then cooking oil yatinoti fish oil munomjoni. Fish oil yaya ukaisanganisa nelemon ukaisa futi munyu ukamwa zvokwadikana ndloziro kwako richienderana nero kwangu. Ndakuudza kuti ita izvozvo iwe uchiti unoda kuklina. Ukangovata nemurume chete imimba.
right mukudzidza itai muchifona muchibvunza maquestions tione itai muchifona muchibvunza maquestions itai muchifona muchibvunza maquestions enyu mega itai muchifona muchibvunza maquestions enyu mega mamwe ndotodza kuita copa up nemaquestions amuri kunyora kumhanya zvekudaro hanzi komastonyeni eggs ndowapiwa right mirai tinzo vari kufona yellow pachikapa show Yellow collar? Hello? Yes. Yes. Hello? Zimai ime phone, muye ni phone one. Alright. Climax, they've never experienced orgasm. Chinokonzera izvozvo chii ndinozvina panotaurwa pamaprograms akawanda but hatisati ndanyatsowana mindu inotsikana kuti tinonyatsokonzera kuti mukadzi asasvika kunakirwa nebonde chii chinokonzera izvozvo konzvunzwa wangu chete iwowo. Okay. Kukola pakoti kwai pakuzoti kwaizvo kwai pane zvandowa vanhu kadzikola ingoti ini ndo pane dambudziko rangu kola munoda kuti kwai vamwe vanhu ingoti itini nedambudziko iroro mubatsigwe chaita kuti ndibvunze mubvunzuruka ndandakateerera live yazuva muother day akangobata nyaya iyo saka ndokazoona zvandiriminda live yazuva kuti pane vanhukadzi vanoti we don't orgasm and no one really gives a response. Alright, mainzwa kamaita nakai? Alright. Nyaya iyi mubvunzo wavo kauyu mubvunzo wamai ava ka mubvunzo uyu ndinogara ndichiubvunzwa nevanhu vakawanda asi mubvunzo uyu inini ndogona kuvapindurawo nemibvunzo because ka chokutanga munhu wemunhukadzi ugere mumba nemurume wako kana kuti munhu wemunhurume ugere mumba nemukadzi wako chamunofanira kuziva ndechokuti kuti bonde rikunakidzei mese hunge muchifilana ropa renyu richipindirana haisi nyaya yekuti mose muchitanga kugara mese semurume nemukadzi munongosvika pakuti mapinda marriage ropa renyu richipindirana asi pane zvimwe zvinhu zvinoitika zvamunoitirana semurume nemukadzi zvinopa kuti umwe wenyu pakati penyu afarire umwe achinje kubvira pakuita kwake pakutanga iri nyaya yokuti kushaya mafeelings kana kuti kusatunda uchirarwa nemurume wako waunoti murume wako pane zvimwe zvinhu zvinogona kunge zvichikunetsa kana kuti zvawakambosangana nazvo zvikapinda munjere dzako zvakanyanya zvikakuafekta zvokuti hausi kukwanisa kuregerera umwe wako waugere naye so the moment yekuti wewe unge uchirarwa uchinakirwa zvinouya munjere dzako iwe unogona kufunga kuti zvakabuda asi munjere mako marekodhero awakazviita zvinononoka kubuda zvokuti kuti uzofila munhu uyu chero akada kuzama nenzira dzipi kuti akunakidze zvinotora nguva nyaya iripo inotadzisa vana mai kazhinji kusafila varume vavo kana kusatunda mushure mekunge vachirarwa inyaya yokuti vanenge pamwe vachitori nestresi dzavo dzavanenge vachifunga pamusoro pezvavanoitirwa nevarume mudzimba saka tichiti kazhinji kana murume nemukadzi muchiziva kuti munokundikana panyaya dzokuti kana mukataura dzimwe nyaya makuda kuenda kunorara zviri nani mutosiya nyaya idzodzo mozodzitaura mangwana kana makuseni pane nzvimbo dzokutaurira dzimwe nyaya maoff topic ayaya ngaaite mashoma kana vanhu makuenda kunorara kuzobvunza kuti gore riya iwewe patakaenda kumusha kwangu wakangotenga 1 kg yeshuga asi kwenyu tichitenga 10 kg nyaya dzakaita seidzodzo dzinoita kuti munhu ubatikane ngadzisataurika vanhu makuenda kunorara
nekuti nhengo yababa iya yaka inoshanda nepfungwa dzavo. Mashoko aunovaudza ayaya anonovagara munjere dzavo zvokuti chero uku kunoguma kwadisturbed. Chero iyewe wacho ukarangarira zvimwe zvinhu zvamunenge makamboitirana zvakakugwadza zvakakubata ukatadza kuregerera, kazhinji kacho mafeelings ako anotiza endeka haumbonzwi uchinzwa kuda kana kuenjoya. Unotoita kunge uri kurepewa kana murume apa musoro pako. Saka stress kazhinji inokonzeresa munhu kuti asaenjoya sex, asatunda chero akaitwa zvinonakidza zvinenge sei. Saka isusu seni zvandinoita ndototanga ndatokukansela, ndakukansela ndokubikira zvinomwiwa nevamwe 3 days, iwewe ndotokubikira 7 days uchimwa zvinhu izvozvo. Paunotanga kunzwa tsinga dzako pachako nomuviri wako wakupisa, ndo panenge pakutanga kudzoka mafeelings ako. Asi kazhinji kangamwa nyaya dzamune makaitirana dzehondo chihure. Baba ningi vanohura haya vanongofamba zipi yakavhamba zvinotaugwa vanhu mumabedroom. Apa mapopa hasa pasina mbotokupopa mafeelings, hapana chamunozombofa makaenjoya. Then zvozoita kuti pataimu yaya munhukadzi yaanenge achiri kuzvara achiyamwisa, I think munhukadzi wese pataimu iyoyo mafeelings ake mashoma because pfungwa dzake anenge achiconcentrata nezvinhu zvakawanda. Can you imagine kuti mwana unenge une mwana unoenda kuchikoro, une umwe mwana waunoyamwisa, pamweyo pachako unotoenda kubasa, mumba mune zvimwe zvinhu zvoda kuitwa chino pfungwa dzako hadzichina nguva yekuti dzive pedo nababa vaunoti ndiye murume wako. Pfungwa dzako dzakakandika uko kwakasiyana siyana. Saka kuti uzonzwa kuti uri kuda zvinotora nguva. Asi mukatarisa kubva pama 40-45 zvichienda kumusoro, vanhu ivavo vakuenjoya sex ende vanhu ivavo vanototunda kana ruviri rutatu paraundi rimwe chete. Why? Because vanhu ava havachina maresponsibilities akanyanya kuwanda. Zvimwe zvinokonzeresa munhu kusatunda chaiko ka istress kunyanya. Because kana stress ikangowanda mumunhu hapana paunomboenjoya bonde. Right, hands nalinda inima stress na feelings ari kure. Vambotaura recipe apa. Maybe ndatoona 3-4 people vatora nyaya dzema feelings dzambotaurwa. Haminoti munogona kudzokorodza here zvamataura kuti vanhu vakumwa, but mirai makada kuti mbonzwawo yari kufona yari kudi. Hello pachikapa show. Muri sei? Mushe. Taurai vari kunzwa. Asi bride dzaibuda muchitwe. Maichana kamanzwa here mubvunzo. Yes, ndiri kumupa mubvunzo wavo wakanaka chose. Ngavatenge inonzi Hamburg tea. Hamburg tea. Vatengezve inonzi Hamburg tea. Hamburg tea iri mukaboksi so kakaita kane pink and grey, kamwe kanenge kane pink and black. Inowanikwa mumashopu emakula. Hamburg tea inenge iri mukaboksi but mukati tunenge turi tumashizha tokutoti unotoshaya kuti inonzi tea sei because anenge ari ma dried leaves. Hamburg tea plus fresh milk
then koita joko, then koita course salt, koita vanotaura iwe uchazoteerera play live kusvika maminitsi aya woteera right, muri kundinzwa? enderai mberi achazoteerera live. Tengai Hamburg. Okay, ndati ngavatenge Hamburg tea, vatenge joko 250 grams, vatenge coarse salt. Pa coarse salt ipapo ngapabude 3 tablespoons salt. Then votenga fresh milk, vanga kuboila mvura yavo 4 cups dzemvura, mamagi cups avanomwisa tea aya. Voboila mvura iyoyo, voisa joko, chipaketi chose chejoko. Vapedza izvozvo vodira Hamburg iya chipaketi chese cheHamburg, vokonzonga kusvikira zvaibva. Then voisa tablespoon yecoarse salt, vokodzonga, vozopedzisira nemukaka. Pavanongoisa mukaka ngavasakonzonga kwenguva yakareba, because kana vakakonzonga nguva refu zvinokora kuita kunge mukaka wemage. Saka vanotaimira kuti zvisandiswa pakukora. Vozvimwa makuseni vachimuka vasina kukwesha mazino kana kudya chimwe chinhu. Vanozvimwa in an empty stomach only for a day. Asi zvavanoita vachapera simba, zvokupera simba. Kana vapera simba vachaita mudumbu. Vaita mudumbu, vanogona kurutsa nekuchaya kuzasi. And then 2 days after oro musi iwoyo vanogona kutanga kubudisa magodo eropa. Vachatotanga kuenda kuperiod. Ende vachaona china yose imwe yanga isingabudi kuti ichabuda. Okay. Wow. Right. Vachadzokodzana vachazvinzwa. Vadzokerei panhingi iri pane yanga ichitsvagwa nevanhu apa yekunzi recipe yenhingi iri yemafillings. Vadzokerei ipapo. Right, parecipe yemafillings. Right, ndokumbirisa kuti pandinotaura recipe iyi veduwe vanasikana nevanakomana. Imbonere batai makadaro kona. Kana uchiziva kuti hauna munhu ari straight waunoti wako, uri kusheya neumwe munhu. Zvinhu zvandiri kutaura izvi kaizvi hazviiti, nokuti shuwaka umwe unoguma achinokumbira baba vepa next door kuti ndikureiwe. Kana vazhinji vanodobata chibharo, because zvinhu zvandiri kutaura nezvazvo izvi zvinoshanda. Zvandiri kutaura nezvazvo usazviita usina murume mumba, ende uye usazviita musina kutenderana nomurume mumba, because ukazviita musina kutenderana nomurume akazokunyima iwe wakudaka, chokwadi unozvisungirira. Ndati tengai malemon amunokwanisa malemon 5. Right, ndati zvoni tengai malemon enyu amunogona kusvika kusvina akwane 500 mils. 500 mils lemon juice. Lemon remumuti raunozvisvinira wega. 500 mils ne? Then wabva ipapo wonditsvagira 3 teaspoons dzeRicoffee. Ricoffee, coffee ye Ricoffee. Nyorai pasi guys, nyorai pasi. Inonzi Ricoffee, muri kundiwa? Right, then monditsvakira 3 teaspoons dzechi matablespoons aya ehoney. Kana usinawo honey nekuti honey inodhura, unotsvaka brown sugar. Okay. Kuzviwa? Okay. Mozvisanganisa zvinhu izvozvo. Ndozviziva kuti zvinogona kusamwika
asi zvinhu izvozvo zviitei for 3 days dzakatevedzana musina chamunenge madla, momwa nhasi, momwa mangwana, monwa kuswera mangwana, muchingomwa ari ma5 meals 500 meals muchazondiudza kuti zvakamira sei. Okay. All right. Munotunda kasingaverengeki. Muchatunda ropa, vazhinji venyu vachatunda ropa, ndoda kukuudzai. Vanhu vachatunda ropa pachinhu chekutunda uronyono kuti hunenge hwapera. Asi shungu dzokutunda dzaye dzichakazara nokuti manakirigo iwawoka haaiti. Bvunzai, ndakambozviita ndichifunga kuti ijoku. Chokwadika unotunda ukazvirega, vamwe vanotunda kusvika pakufa chaiko nokutunda. Yapakaipa. Right, ngire chinzo kuna kola ari pane mwe phone. Right, kola yellow pachirongwa. Right. Hello, Makadi SIS MELLY. Ndiri right muri sei? Sister, all right. Meno batinga vapindire basi zvakasiyana. Sare necyst izvo zvinhu zvakasiyana. Because sare hari turn into cancer, but cyst is not turn, it's cancerous, not turn into cancer. It's like a fibroid, but it's a fibroid. Rega vapindire uchinzwe nemaziviro avo. Maite vakainzwa vakakwesheni. Yeah, cystica rakafanana nerinoda kungoenda kunoita sesari. Kuvarume sare vanoriti mapiles, kauti momati mahemorrhoids, momati mai zvinobuda kumasure zviya zvinonzi zvinokonzeresa constipation. Musana euya vanotizvo mapiles. Asi manje masistika igrowth inoitika muchibereko chomunhukadzi, ichikonzereswa nezvinhu zvakati wandei. Isusu katakurirapa tinongorirapa marapiro atinoita mafibroids. Pinda conversation yasonzwa. Right, because fibroid necyst zvinomera panzvimbo dzimwe chete mukati mechibereko chomunhukadzi, ende zvinopedzwa nechinhu chimwe chete. Unoita mapregnancy, signs of pregnancy usina mimba. Unongochiwa sekuti une mimba, unogona kudosema chikafu, unogona kufufutegwa kana kuti uchienda kuperiod unoita heavy bleeding, pamwe unoita maziclots, pamwe unohwa musana umwe wokuti musana wacho woyoka. Unotadza kuziva kukambaira chaiko uchitadza kana kufamba. Chokutanga unotenga vinega yako nekoko. Watenga vinega nekoko. Mira pasi. Kila vamwe posta chao vakandira pa page ma recipe yayo. Wose right. Iri matindere sister aniti. Kanati fibroid. Cyst fibroid zvose nenhingiri nesari remudumbu zvinopera nechinhu chimwe chete. But vanotenga chi? Right. Ngavatenge ivo koko. Coca-Cola chaiyo, koko yatinomwa iya. Right, vatenga koko. Vanotanga kumwa koko nevinegar. Zvakasanganiswa. Koko and vinegar zvichidziya setii. Makuseni in an empty stomach for 7 days. Vachatanga kubleeda vachibuda ropa rinohlisa rinenge rakaita maclots. Ndiwo anenge achidonha because maronda anenge akanamira mudumbu. Tobva ipapo vapedza 7 days dzokutanga vachimwa coke and vinegar. Vanofanira kutenga futi coke and bicarbonate of soda. Vanomixa coke and bicarbonate of soda. Vomwa futi for 14 days. Zvinoramba achingowa kana akawanda unotoona nenhamba yawo yokuwa kuti anga akawanda sei mudumbu. All right. Then kekupedzisira vanogarira munyu mumvura inodziya. Vagarira chi? Mazuva akati wandei.
vanogarira munyu mumvura inodziya kwemazuva akatoti wandei, depending nokuti dambudziko ravo rava namakore akadini. Inini I can't tell because handizivi time yavagwara nedambudziko iri. Yeah. Right, ndichakupota chikunyorera marecipe ndichikukanira ipa page right. Pane ataura nyaya yejeko kuti anzi ringapedzwa sei. Manje problem yejeko, majeko ane matypes. Kune rinonzi regono, kune rinonzi rechikadzi, kune rinonzi rokutorera kupfekedzana hembe noumwe munhu, koita rokuzvagwa naro. Majeko akasiyana siyana, anorapika zvichienderana nekuti nderipi raunenge uinaro, rine zenge richida kuti ukamurigwe here mazuva usati warirahwa, kana kuti wobikirwa kasadza kezviyo kaya kaya kanenge kakasanganiswa. Jeko rinonetsa kuti ndingakupai recipe because munozoti ndinonyeba nokuti zvakuenda nokuti nderipi racho. Igono here, igadzi here, wakariwana mupfekedzana navamwe here, wakatorera musana wamai vako pakuzvarwa here, kana kuti rakauya sei pauri. Because pane rimwe rokutoiswa rokukandwa riya rokuti haufaniri kumboita kana mwana, rokuti uchitanga kuenda kuperiod unotanga hwamakumbo kucheche nyaya, achipisa musana, uchipisa mudumbu, muchigwadza zvokugwadza zviya, ropa richirapa kubuda, richibuda ari madrops. Kozoita rimwe rokuti ropa rinenge richiti hudlu kana rambomira wogwadziwa. Saka majeko handigoni kuti nditi ndingataura kuti rinorapwa nei. Saka unoziva sei kuti iri ndo gono racho iri ndo rakadidi? How do you know? Jeko gono nderiya rokuti kana uchiriwa unenge uchitorutsa ukangodya chikafu, unenge zvinoita munhu ane nhumbu inosema chikafu zvezvi, ndo zvarinoita namagwadziro aro. Rinogwadzisa zvose makumbo nemusana nemudumbu, mune muchicheka umu, munenge muchicheka zvokuti ropa racho ma1st days unogona kuita 1st 3 days dzose uchingogwadziwa ropa risingabudi, rozomboti bude imbijana, roramba futi kubuda, wotanga futi kugwadziwa. Parinozonobuda manje zvobva zvapera, wochitanga kubudisa ropa rako zviri normal. Ndero gono iri. Koita gadzi ndere kungocheka pasi peguvha, rongoti unenge uchingowasvikuchekwa chekwa so uchibudisa ropa rinenge madzihwa, rinenge rine zvimadzibwa so kutanga nekunopedza unenge uchibudisa ropa rine zvimadzibwa zvinonamuka so iroro nderiya rinocheka pasi peguvhu nepaguvha apa. Then koita rinogwadzisa musana uyu, musana unenge uchipisa, kupisa kuyako kuti haugoni kana kudini, unenge uchingowa kuti ugare wakavata apa uchiburisa mhepo mudumbu. Koita rekutoredzera riya rinongoti nyezvaro richienda asi ropa rako richingobuda zvakanaka, asi uchingochekwa mudumbu zvapera, ropa richingobuda zvaro zvakanaka, rongopera unokupera kweropa rako kubuda, asi rinenge rine marapigwa arinoitwa. Yeah, tukudzidza, people are learning zveshuwa. And then pane abvunza kuti kukamura madays akawanda. Okay, kukamura madays akawanda, gavi racho riripiko? Nditori naro gavi racho. Pane gavi raunopiwa, gavi iri rinosungwa mafundo. Kana rasungwa mafundo gavi iri unorisungirwa muchiuno. Warisungirwa muchiuno unogara naro kusvika radonha roga. Asi pane mushonga umwe waunenge uchimwa 3 days before period. Unotanga umwa mushonga 3 days before period wakasungira gavi. Gavi iri rikadonha haurinungi, unorisiya rakadaro. Kana mai vako varipo ndo vanouya voritsvaira, kana vasipo rega rakadaro kusvikira raenda rogara ngozoenda, hameno achazorikava. Kana kuti pane mumwe anotsvaira ndiye anofanira kuritsvaira. Iwe kana radonha usaribata, paradonhera ipapo usaribata iwe muridzi, unorisiya rakadaro.
kukamura mazuva kureva kuti kuinda 1 to 3 days. Okay. Hanzi kupedza dumbu unoita sei? Apple cider vinegar makuseni yakasanganiswa netumunyu mumvura inopisa. Alright. Hanzi yekuvaviwa mukati mepunani inoita sei? Yei? Kuvaviwa mukati mepunani. Kuvaviwa kuzasi uku. Kuvaviwa kuzasi uku unopfeka munyu wemagodo. Kana kuti pane imwe pane mamwe mapauda so aunogeza nawo kuzasi kwako kuchimapfeka anoita kuti kuzasi kwako kudi kusavaviwa. Yeah. Madairis madzidza vakumana. Aiwa muri kudzidza madzidza. Right. Pane umwe remubvunzo. Matini kwanzi mukauya kwandiri ndinoita zvokunetsa kuti kuita ini. Ndinokubvunza. Handikwanisi kugona kutaura nemazvo nokuti maita miyedzi. Kana kuvapa mushonga vonozviita voga because anongoda kudhonzwa kuma4 usiku. Kwakunoedza hadhonzwi kwaedza. Hadhonzwi kwachena anodhonzwa kuma4 kwakunoedza. 4 o'clock momisa makumbo muchidhonza. Hanetsi. Kune abvunza futi kuti period pain inopedzwa nei? Period pain ndiro jeko iroro rokuti zvinhu zvandogona kungokupai zviri simple zvisiri zvokuti ndinokuudzai nhema. Zvinhu zvemisana chichiva navinega ivavo vakasanganiswa nekoko womwa zvichipisa seti. Chero neproblem yemusana yakaita sei unopera kuti tsvaye. Kana chibereko chaicho chinopera. Kana chichingori chibereko chisiri STI hai pasina mainfections zvinopera kuti tsvaye. Kuna chibereko chokubvongodzwa chiya chekutaura kuti baba kana vachirara nemukadzi ngavararewo naye zvakanaka vachinyatsoitawo zvakanaka kwete kunge munhu ari kukwama sazhare. Ukakwama shashere chibereko chinotarisa side kana chatarisa side pakuzodzoka kwacho chichiita chichida kuzama kudzoka paposition munhu wechinhukadzi anotanga kugwadziwa nemusana kana kuti nechibereko namakumbo. Right. Wow. Muri kunzwa guys, do we have any other question? Kana kuti chimwe mutanonzwa kupeji kwamaitanaka. Right. Maitanaka ngatiti ngatigumira ipano. Imi vanhu imini zvinhu zvamuchabvunza maitanaka host yeshow kupeji kwavo any day ravanenge vafunga. Then vatuwo tiudza toendawo ikoko tononzwa zvamunoda kubvunza zvakawanda ikoko nokuti mukapedza pano saka vanozodzidzisa chipeji kwavo. Mukapedzera pano vanozodzidzisa peji kwavo. Saka tozoenda tinowisa peji kwavo tinopedzera ikoko. Saka guys, peji ravo rakanzi maitanaka dhuve. Endai munolike peji iroro. Maenda here. Tipewo masaini kati ndipewo signal vabvako tione. Ndipewo saini vabvako tione kuti mabva makawanda zvakadii. Hanzi hamuna kuisa kuti viniga nekoko zvakawanda zvakadii mangoti viniga nekoko. Ndatizvo ukatenga like 2 liters koku yako unoihafura wodira hafu yevinega muhafu ye2 liter bottle uchimwa a glass every morning of vinegar kwete kaglass kadiki kaya glasi mahombe akaita mahombewo aya. Saka glasi hafu ye glasi yevinegar hafu ye glasi yekoko. Yes, zvichidziya seti. Hey, zvomwika here izvi? Hazvimwiki asi zvinorapa. Yo, saka vanhu vachazvimwa sei? Ngavamwe vanopora. Right. Ndo ataurwayo ma-ingredients ma-amounts ndo ataurwayo. Half cup, half glass vinegar, half glass coke. Mochitanga mangwana kuseni naika mudzoke namadhausi panapa. Nevaya vanoti nhumbu dzavo dzinobva kana dzabata ngavauye tione. Vanotevera vagara vachifolowa maitanaka tikuzviziva kuti magara muriko. Ndikutaura vanhu vasingafolowi maitanaka.
vanga vasiri kuziva nezvamaita naka ndivandi kutaura vagara vachifollowa please chimbomirai makadaro muriko toziva kuti muriko kupeji handi but mamusina kuwanda zvekudaro tikuda kuti vamwe vasiriko vanga vasingazivi kuti maita naka nepeji ravo vaindewo kupeji handiti ehe mati kudi maita naka hanzi koku zvainotutuma koku saka inozodzisika koko muno inongodzisika kungoidzisa kweko kuti ipise isangane nevhinega wotomwa zvichipisa usina kumbodla kana chimwe chunhu haurutsi haudini kana kuita manyoka hauiti manyoka asi pane zvaunotohwa zvinotoitika zvichatoitika right munhu wese kukoku mangwana guys munhu wese kukoku mangwana munhu wese kukoku nevhiniga mangwana munhu wese kukoku nevhiniga uko hatisi kuda kuzwa maexcuses naika munhu koku vhiniga kana musagari nekokumba menyu come like guys hanzi hazvimwiki asi hamutomwa komodii zvakafanana newetika weti inorapa zvinhu zvakawanda asi haimwiki ini pasainzi dzeweti panondikona ini haisi matoxic manzimai matoxic tsvina dzadzinenge chifanga kubuda here muchidziviraswe vananogozodzimwa seidzo dziri tsvina dzinodzibude motora momwa futi SIS MELLY mukaita rinonzi gomarara resiki munoiziva yatinoti siki pachivanhu mukaita gomarara resiki inonzi hairapiki iya momuka makuseni mowetera muzigapu renyu weti yenyu yose momuka momira padho renyu makafuratira mumba menyu moikodobora kodobora 1 2 3 4 5 6 7 kuzonosvika ku8 days munoona chero dziri rashi dzichipera weti mushonga wakaoma chiqitoyo zvazvo nyama chichichi kuigeza weti muviri wako kana kumeso kudai uchienda kunotsvaka basa unoswera watodamwa pabasa neweti chete mushonga mukuru weti yako yemakusenia I don't have another device. I don't have any other device. Which is one device and I just hope and pray kuti vanhu Coca-Cola chakupai chakuindosa ino kuti hii vakupei muite brand ambassador because koku ichatengwa sekutengwa mama kachakukapa anditika all right right aiwa koku inosanga pane vamwe here my question aiwa ma questions that most of the questions kwamaita naka andika maita naka page kwenyu ndofunga vazara vavekoko nasi page rakasimuka anditika asi pamunenge mambofila kana musati maisosvika pamunofanira kuti musvike pamuri kuda you are free anytime kundudza kuti ndokumbirawo kusha yangu live andika tokuedha muita malive muchipisha page renyu kusvikira rasvika chi number yamuri kuda andika then you can start kuita kwenyu kuvanhu vadi vaziva kuti mune page renyu but kana maona kuti zvaite koko you can still continue ikoko but motipawo maneti kuno kuti tisheyewo kuti muri kuita nguva dzakati topanasnoti kana kunokuwo topedzawo touya kwenyuwo tisapedzana tichidaro andimona because I really wanted to go far kuda kuti uende kumberi mauya necontent yakanaka isina vanhu vakawanda zvamunoita zvinhu zvacho you cannot do it you can't do it andimona so zvinoitwa nazuva ebentete but zuva ane style ane following yevana vechidiki ndovanenge vakazara ikoko omachempewo toendawo kwamaita naka aiwa right saka maita naka gaiti kutendei nekuya kwamaita pano nhasi machiitira basa magara muri uno wedu magara muri stop feni pano but mauya pachirongwa apa pamhepo apa pamamira panhasi atine kutendai nekuti hadzidza problem yei ndekuti all along mamusingandudzi kuti ndo zvamunoita taitya vakuru vangu aiwa zvityisi zvenamaita naka munotyei aiwa vanhu vakuru vanotya kuaproachwa
aiwa taakuziva zvakanaka tinosimudzirana panapa tinosimudzirana pane anyora anzi kwai ndakuita chimusona chakubuda unoenda kwamaitanaka chiva inbox maitanaka taurai namba nyorai namba yenyu comment section vari kuda kuuya kuinbox vauye because ini mumvudzi yakubvunzwa pa handichatoigoni nyorai mucomment section namba yenyu hanzi ngono ndodzinoratidza pilo yakanaka sikana ona pilo yakanaka iri comfortable pilo iri very comfortable ngono dzinotiza foni yangu iri kunetsa SIS MELLY ameno mashura inondiitira mirai ndakunyora nhamba iri kustika ameno kuti chii dedzerai vanonyora mucomment dedzerai 073 074 073 074 6828 right dzokorodzai futi vanyore mucomment section imomo 073 074 6828 6828 right madzinzi wakanhamba saka vari kuda kubvunza mumwe mubvunzo ehe idzo dzanyorwa idzo namba dzanyorwa mucomment section dzakandwa idzo mochitora nhamba idzo mubata maitanaka kune vane dambudziko yanga chirembereko zvikunetsa zvemudzimba nechichi go and munotaura maitanaka vanhu vanova vachitoda kubatsirwa munobhadharisa here pane zvakaita senge masari hatibhadharisi unotenda wega nezvaunazvo kana une chaunacho nekuti sari mutemo waro ndewekuti ukauya ukachekwa ukasiya zambia rako mangwana munhu anouya achichekwa anowaridzirwa zambia iroro rinoramba richisekuleta richirwa vamwe varahwa haabhadhariswi masari kuchekwa mahara kana mukawa zvichinzi kune vanobhadharisa masari vanenge vachitokurobhai okay saka zvinobhadhariswa ndezvipi kuuchika zvirwere zvepabonde mishonga yekupfeka nezvimwe zvakangoita senge mafibroids iwayo aya namacyst chichi but hadzechingori mari shomanene idzodzo okay right saka mazvinzwa guys manzwa kune vachaenda kuna maitanaka nematambudziko enye kuda nhumbu maproblems masisi zvemudzimba nechichi kwanzi munobhadhariswa mari inenge iri shomanene handisi shomanene imari asi sare hanzi unouya tocheka haubhadhari handisika unozotenda wega chaunacho saka you go kwamaitanaka at your own risk mutauriro wangu iwoyo every day you go kwamaitanaka at your own risk musazoti SIS MELLY vakazoti ndikapoti tasaramba mangwana muzoti SIS MELLY ndokatinde kwamaitanaka at your own risk wega nepfungwa dzako netsoka dzako sunda kanaka kwamaitanaka wega nemaoko kounongafuna kufundira maitanaka handika hazvina SIS MELLY kati nichamundaudza maitanaka pano ndochandaita kuti vatitaridze kuti zvinoitwa sei nekudii nekuronedza zvavaita zvokuzofamba wakanaka kwamaitanaka uchindaudza you go at your own risk wega kana wanochajwa ukano miriyoni ikoko hazvinei ukanonzi dhora ikoko hazvinei neni mopedza makuseri ikoko it has got nothing to do with me ndokuzivai vamwe venyu mucomment section atindigare ndakuudzai right so kune vanoda kuenda namba dziri mucomment section musazouya kuseri kwangu chiti kwanzi namba dzamaitanaka nokuti ndikakopai namba inotsvanga maitanaka zvisinei neizvizvi zvokuti muziva kuti tipei namba dzamaitanaka idzo dzaiswa pacomment section ndokupai mangwana kubetika zekuti ndakapiwa namba SIS MELLY kumapeji kumwe kwenyu siyanai neni kwakusira kuiuno namba dzamaitanaka namba dzamaitanaka dziri mucomment section ndo madziri saka unouya woga pacomment section wotora namba dzamaitanaka
woinda kwavaitanaka wongoya kwandinoti indakupi kupage kutra namba kutra kuprotecta munovaziva maitanaka nemunovaziva namba mangwana vane vonyora zvakatanga ndapuwa namba nasisimeli kunhorowondo kwazvezvonyogoko zvakatanga ndapuwa namba nasisimeli saka namba unotora wega mucomment section hazvineineni andika unotora wega namba comment section woinda kwamaitanaka kana uchida kuinda kwamaitanaka kana usingadiwo rega toinda kumapeji tinodzidza pava panongadzisa pavo todzaipa anditika right anything to say maitanaka to this guys vanogara muJoburg aiwa ndinoda kutenda zvikuru nevanga vakanditarisawo nhasi ndichitenda mukana wamandipa sisimeli ndinotenda zvikuru nerudo rwenyu nokuti dai vanga vari vamwe vaigona kutofunga kuti mheno shuwa here tingamusumudzira ndinoziva pane vandionawo nhasi pane vaviri vatatu vachandifarirawo vagouya vagondikudzawo chandinokumbirawo kukura sekusivira kwamunoitawo kuti ndikure pabasa randinoita saka ndoda kungokutendai Mwari vakuitirei zvakanaka nerudo rwenyu hakuitwi nevanhu vaviri vatatu dai Mwari akuropafadzai pabasa renyu ramunoita pane zvose zvamunobata nemavoko enyu nokuti shuwaka haiwa vanoveoko vanoita zvakadai aiwa thank you maitanaka pachedu thank you tasingatoziviwo chete kuti munotogona kudzidzisawo zvakadai ngadai kudhara takangoti tasingatoziviwo dai ndisingatokuona musuya ndasingatomboona daingokuona mucomment section sta everyday ndaitongoti maitanaka ndianiko tichingozvazviya but tatisingazivi kuti munodii makangonyararawo saka at least now we know muri mumwe wedu chinenge chiitika whatever kukura kwenyu and vanhu haiwa if you want to hire ye iyo ndinogona kuva indosa iyo ndinoitaura because ndinogona muzvinei nekuti mozosisimeli vanoda kuvahaya andika kumakitchen party kana kuti izvo vanhu munotovabata ndo basa ravo iroro you call ye movahayawo anditi voinda ikoko voya kumapati kwenyu vodzidzisa chero izvo zvechoeshongadzisa zvembedroom vanongoisvo chikapa changachita vanogona kudzidzisa kana mukaitawo vanhu 3 4 5 motadzwa mari yenyu vanouya vodzidzisai one on one andimoona izvo ndinotaura andi mukuzviza munongotaurana kuseri mudzana kuti zvinofamba sei mwene kuti hakuna uchemahara ninozvida chakafanana nenichero mukanditi uya kitchen party simelu uya kitchen party uya wedding muzotamuzo unotondibhadhara zvandingangosuniki zvekuya mahara ka handindofambawo here nepetroskana saka zvinofanana maichenaka chero vasingafambi nemotikari vachifamba nemotikari vanoda petro kana vachikwira ubha vanoda futi zvekubhadhara ubha handika havangangouyi kusiya maprograms avatifambira mahara saka tinotobhadharisa kana mukatidza kumafansoni aisingari makazviziva tinotobhadhara ngokuya kuzotamba nemi kitchen party kune kumabirthday nekumawati tinotouya ikoko tikuda kuti titombotina maitanakava tichatomboronga like ladies tikaiti chiko ladies get away yekuti tiende maybe out for a day or for a weekend like then vakadzi chete zvinonyatsonoitwa ikoko tiri kwakawanda kusina kana mafoni so vari kuJoburg neVictoria, are you up for it? Are you up for it, Joburg, Victoria? Maybe we go on a Saturday makuseni tupedza manheru toswera ikoko. We can do that as well. Kuna kuzvironga toita you learn a lot papa. Hands I'm in. Vanoda kudhonzwa mutitiri munotovabata moenda kumba hanzi ndinotokuita nini pachizvavo vanokuita ivo pachizvavo right. So maitanaka iwa ndofunga chikota chiringaziva chechakota chakika tikapata chinenge tinovata tinokutendai anytime you feel like just give me a shout kuti nhasi ndikuda kupinda tongopeka shoko kuti mapinda tetimo mucomment section muri pachirongwa panyanga chingokomenda zvatoda tiri mucomment section anenge mangofila kana muri kuita kwenita tell us kuti nguva dzakati ndikuita nguva dzakati tongoti vanhu vatanga vaitanaka handei guys touyawo ikoko. aiwa ndinotenda sisimeli zvisingaiti ndinoshaya kuti ndokutenda inei aiwa hapana ndinotenda zvikuru aiwa tinotenda maitanaka mona zvakanaka tikotenda kuseri aiwa ndatenda hangu thank you very much guys munoona varume vachigadzirwa nhasi vari pakaipa nhasi pakaipa dai madzira tiripoteraya mangwana taifuma tine manikikiri vedu
taifuma tine varipoti hope pakaipa. Okay. Alright, Maitana. Right. Tadzidza guys, amene vasina kudzidza. Amene vasina kudzidza isi maresipi tanyora. Maresipi. Maresipi taanawo isamuti anyora guys. Amene kana asina kunyora munhu wose kukoku. Naika koku nesoda. Echi. Koku nechi. Koku nevinegar. Munhu wose koku nevinegar. Koku nebicarbonate soda. Anditika. Hey, saka guys, nhasi chirega ndiregedze vanhu vachienda vanogadzirira. I hope makagadzirira guys. Nhasi vana baba nhasi yenyu. Imi vana baba vari kudzimba comment section kana maitigwa zvamuchaitigwa nhasi. Handiti please musakangana kuti po mari dzemakokorai. Handitika musakangana kuti mari dzemakokora because taita we make things happen. Nhasi muchanakirwa. Aita wo. Naikaona baba so that nhasi muchanakirwa nhasi muchanakirwa ana baba nhasi muchanakirwa muye nematestimony ana baba munafonawo muchitipa matestimony kuti maitana kamusiyo wakauya pakadai takadzisa zvakatakanakirwa kudzimba uko tizive kuti munakirwa handiti nokuti vakadzi nhasi vakaoma nhasi zvaizvo kwai chidora ndo chinotoita mashuwa imi vakadzi kwai chidora ndo chinotoita imi vanhurume musanyare nekuti kwai iye mune zvidora zvenyu dadai nezvidora izvo kwai ndo chinotoita namaitanaka kwai handifungwa kuti munova engu urova chipinzi urova engu kuti left center right center kuti chipinzi handi mashona mazvinza handisi ndimaitanaka kudai handisiri etsiri wanga usipo ndodzokorudza live chimwana urodzokorudza live kutanga kuti wanipaitika zvakawanda pano urodzokorudza live kutanga kuti unotonyatsa kuwisisa chako chaiko tanga kuti saka dora pawa kwaizi mungoti kwai mazi anakonda kwai mazi anakonda hatoiti mazvihwira kwaizi anakonda hariiti rinokudojura rinotsemura kumberi kwanzi haritoiti anakonda kwanzi size iri pakati nekadora kwai ndo munandi handiti saka mazvihwiraka saka imarume vangu vachisina self esteem mune low self esteem nekuti munenge mune zvidora farai mufarise muvaudze kana vatanga kuti chidora kuti iwe shamwari chidora chikanokubata pabhinzi chikati left right and center unogomera iwe muvaudze musada mukutukwa ndizvinhu zvinomasayisa saka guys ndakuinda ndakunda munhu wese kuchidora musakangane guys kuuya kuzotenga malipstick handiti malipstick musapota umwe wedu malipstick musakangana guys tiita malipstick muya futi muchitenga mafuta ekumeso mutengesa mafuta ganda rinake tisibvise mapigmentation kumeso ayo mapigmentation zvimablack spots zvimachichi kumeso kuganda kumeso kunake tengesa mafuta tenge mafuta zvese nemaglow oils what yes tengesa saka bye guys morabo tosangana mangwana imimi munouya makagadzirira munenge mune zvimwiwa zvenyu mangwana efriday munge muine zvimwiwa zvenyu panapa because tichange tiri pano tinenge tine mashow anokwana kuita 2 kana 3 amene ikoko handiti saka mangwana please make sure kuti muripo mudedzewo mashamwari enyu guys auye azodzidzawo asasarire kumashure musiyana nenyaya dzekugara nevarume dzemusina kuwanikwa munhu uchibika mapoto munhu pamunhu chinhu mahara munhu pamunhu chinhu mahara munhu asina kupisana nachii muzoda mugwara kana vafa chirega timbofambira mangwana nyaya dzemwana uyu tione kuti tiri kugumira papi kuti munhu yarigwe asi musagara nevarume mahara handimaona saka tobatana mangwana guys bye bye.